GMO zvakamirira chii? Hanzi genetically modified. Genetically modified. That's GMO. O O O. Ndo pana modified pacho. Modified pacho ipapapo. O rasta imimi. GMO munotiwo zvakamirira chii? G na M ndopaziswa ka O manje. Jamaican O in the motion. Ndanonzi gentleman. ZANU PF zvakamirira chii? Ndava nemisi ZANU PF. chikoko chavandase. Zvakamirira kuti bato riya riri kutonga here kana kuti zvakamirira kuti Zimbabwe? Wapedza? Yo, zvakamirira chii? ZANU PF. ZAN PF pane maletters matatu, ndatsomanzwisisa. Zimpurisa rakapata. Oh, no way. You've never been to South Africa before? Ndakubvunza kuti GMO zvinoreva chii? Ari kutya ndi GMO. Chibhodhama ndipinzi kunzwa. GMO. General Military Organization. Zvauda usura auda kuita azaramba. GMO zvinoreva? Geography. Geography. Alright, mfana wangu. ZANU PF zvakamirirei? ZANU PF. Zechu wachakamirirei? A wachakamirirei? N akamirirei? Zuva rese kudya nekuguta. Ko PF? Tozozviona kupaparoti. To me, no, I'm saying, Senator, you get out of here right now. GMO zvakamirira chii? Geography. Geography. Wakazwa nani? Zvichava vakuudza izvozvo. Alright.